Last 100 years ndabva shades my favorite content creators in USA. But what shades atakawira. Uyu anti mamziyo. Apana kutongoriska apana kusiri kupanda kutongori. Ivakoma navo. Tichaona futi kuti ndiani anonakidza musikana. Anta tunziyo zonakirwa ere. Atora moyo wangu ndiwe tana. Ona kuti matobuda mvura nhasi because muri njusu chai. Hasta PV. First game ndeyekufembera kuti ndeipick up inenge yakaiswa chimuti. Saka aona ansaka 2 anobvaona $5. Ndiani ada kutanga pakati. Yatsange. Urotanga uya. ABC. Ufungo tiri mu. What ati chiri umu. Saka timboenda side. Umwe next. Yakareba uyu anoona. Akareba anoona. Tizi zati pakati. Tizare mushonga. Tizare mushonga kureba. Jem. Avakambonikidza mota dai vakapinda. Ore ho iri umu. Ho wati umu yabo. Pavanhu vese vatanga hapana agona, regeti mbona vari kuya next kuti pana achagona here. Oh, yateru yabo. Nice. Ereda. Abantu vatotemba. Ndokona tsaiti. Oyo, Glenora. Glenora wamtauro yao. Glenora wati. Jabulani. Amune. Scala. Hey guys, man. Scala. Memory is Orimo. Scala be confidence. Atwanzi kusai. Usana confidence. Scala. Imwe competition ichauya pamberi ndeyekuona kuti ndeupi mukomana angadiwa nevasikana. Sava rupinda pane next competition. The comic elder. Scala na Glenora. Vangomira pasaidi. Ndakutangidza uronge. Tofana urati. Tsingira. Tunesa mupi kwa? Isaka. Yeah. Muti chiri mupi Glenora? Naita losi ya team right. Saka izvo zvitakwenda kune imwe competition. Tinoona kuti ndiani ari good with me. Awina mari ndini. But comic out jaona cha wina mari. Saka asisina basa na maji. Na basa ndana chitsonga. Ndokuzodziwa. Mukoma komiki yoti chimotengera yo mana mukoma komiki. Vana unatoya tuzowina mari yefiwo vela pa. Samira ndouya. Kawai. For the next game, umwe neumwe achapuwa mukana wekutaura nevasikana avo for just 1 minute only. Then vasikana ava vachabva vareta vakomana out of 10. Hi, sister Morisa. Tango zvangu. Masvika naseri. Andinoboshika. Ona kuti matobuda mvura nhasi because muri njusu chai. Muri kudziva ripa? Manakira mukaita muri wemudziva chete asi kini yaingagare panze pezuva. Apa ndakanda kutombotya kutaura nemi kandichiona kamafasha makapfeka ndikati ndingatoona makanasi. Amba masoja. Koga yemona ipanapa. Out of 10 ngamuka. 10 out of 10. Mufunga ndimuri kuwanda kutsvaga. Because ndakanzina mama wangu ndikangoona musikana ane bvudzi rakata serengirosi ndopandakaenda kuna mama. 6 out of 10. My school is an antidozo in my Rwanda. Ndukuziva bandakuona nasi ndafisa kuti ndamboona nogaro Tipiteya anta tunziyo zonakirwa ere neni then towina marumala same day
You maybe sign language. I'm gonna meet Dragoni. Out of 10, mukomana bapana pa Scala mumpachi. 10. Sema pote. Abamana. Ukapoa. Oh, very out of 10. Asiya dunya. And the quiche. Huh? Quiche. Pizza. Quiche. Oh, quiche. Hey, what's that? Pana kuzo sell quiche. What's that? Hey, I didn't want it. I don't even want it. Miriam. Oh, the boy is Miriam. Miriam. How's Miriam? Miriam, what is the Miriam one? Miriam. What is all on side? Hey, you need to join this in as well. What? Zoom measure. You know that sort of. What are you going to do? That's all. Tamba. Oh, Tana. It's like with the Tana, it's like Tana squat, Tanaka. Oh, Tanaka! Mr. Glenora ungampachi out of 10. Yeah, I give him 10 out of 10. 10. Unompa 10. Say 1 10. Of course, we zvangashtaura zvazvese kunyatsonzwisisika, but I was laughing to. Mana chimbondudzai ndikurwa nekutsvaga TeezyTheComedian na Scala vari kuno kuchikafu. Hai. Hey, kamera mina uyu. Kamera mina tu. Vanozoita munoenda story. Aiwa, tanonzara yeEastern. Hama mzee. Zvineamba neEastern porridge. Azibewa neEastern porridge. Unzai. Indonzi cheese. Tanaka. Hawo mabaiziya. Ndoda tida nani. Vana meki vanendi kunekunepi vanhu. Handidi tirambani. Atora moyo wangu ndiwe Tana. Me never like you are the finest. Ndinozitiza nditi. Ndiwe wandipinza bhizi, ndiyo tsamba yandanyora ndinodzitiza. Unondipengeza ndinokudisisa chishuwo changu usadzikisa. Unondipedza pavari. Nodzitiza. Unotira chandoweferera. Harisoni yakaimba yeti ndipisi. Yanga kaimba zita rangu yeti nditizi but hatakazonetsana pasi kudzisaina zita rangu. So my name is PG. Do you know where PG came from? I'm gonna PG baba. PG inotangira ba Jabreza Junior. Ndinenge Jabreza, ndinenge ndiri 10 ndiri 11. So ngochidwa ndikudze kuti boys mushai mira guys rangu mudatitsaro udati udatarwa majokes Serafina ngukona zvamuna distika ona yandiyozona baby rangu ndo graft kangu rema military bana vestoji ndumpa 4 out of 10. She love you military zvapinda papi rema military bana vestoji Skanagara vana vakanaka Kelvin sports farra zvema sports zene netinoona kana matotsi amen Tana zoke go ndino kandruwena wezena pamana yesa mari yangu mbuzeze uzalisa manews The winner ndi Glenora na Pfumbu Number 2 Teezy na Abisha ndoita number 2. Number 3 tina Scala na Grego. Saka vakaona mari yakawanda ndi Glenora na Pfumbu.
This was my favorite day in the year 2024 because I had the opportunity to see Zim content creators in one place. And if I need to suggest for my next videos, feel free to comment.